Come in. Thank you. aiwa ndokubasa kwedu aiwa handizvo kumana kari kuzvikupanza munotokaona kari kutamba kukuru ndakaona aizinanga junior panza ndiye saka ai no problem zvandakataura ipo makasvita zvo zvandandishida upo mune zvandaitaura kuti pamwe pacho wanodawo kuti kachirungu pano neapo kutaura naye neshona tinotraya handizivi zvakati wandei nenyaya ndakambotaura nyaya yekuti handizodawo manhuru wamwana mutuka mwana munhu ari rafu munongozova vanhu vadii kukamuchikidzira sometimes handizongokura akadaro zvinhu zvinozovanetsa pakukura aiwa maona munhu chaichai maona apa ari kupa ari panze ari kutamba zvekupu akasa papu apo saka ndongodawo mwana nongobatawo mwana wangu mwana kukura aiwa mwana hadi kurohwa zvezvokuti mwana ari kutamba ngomudaiso aiwa zvidi kudaro mwana tinobata zvakanaka aiwa muchatoona change cheche apa ari kupa ari panze zvake junior aiwa amusamudedzere yangotamba anasakavanombojaira saka nandatiko zvinosisi pane umwe mucheche sisiwo imi mukabatawo junior iyo vanenge vaine mucheche wavanenge vainaye tine mumwe mucheche watinaye ane 2 months asi hanetse zvake aiwa no watinaye bhozi hapana kwandaimboshandawo mwana wachaitita manyemwe aigeza tv nemvura chiita seisei but ataingopota chingomudzora hauzonyaya mwana nomuti uya pano titaure chii chiri kunetsa chete ndakatomusiya right ndakazobva ikoko zvangu newedha ndogara kudiri ndakutona chinge chichatinetsei ndechekuti kuzobva kubudiri kuzobata kunoku aiwa ndosaka ndaura nebhegi chauzogara panapa ndendangogara panapa tichingoita sei bhozi mwana anoda kubridwa zvokuti anokura ane hunhu izvo zvinoenda kufanira kumbodiscasa nababa manje mima kumbodzokera nombozoudza baba kuti munhu yaita sei auya but vakuda kugara pano because achida munhu anogarawo mudhuze kuitira anenge achiuya achienda chiona mwana achiuya achiita sei achienda ayogara pano pakusina kuipa but ndindafanira kutanga ndaudzawo matanga maudza baba zvatogona kuita ndezvekuti ndogona kurara pano nhasi ndichifana kudei kana vabvuma vantu varamba kuti ndigare panapa ndoenda kutozongoka kubudiriro kwacho ndizvozvo pati kuzorara manje hakuite kuzorara hakuite nekuti apa ndatakuda kutobuda totombotravelflight yemanheru nhasi kuenda kusouth africa saka zvandingatokwanisa kuita ini ndizvokuti asi kana mamuchida kubuda zvinhu zvanaka pakuti ndotosachengeta baba ai mukomana muchienda pamba aripo musazvinetsa zvenyu no problem imi munenge makudzokera kubudiriro patinodzoka ri vatikufonera isisi namba nanayo kuti munozodzoka kana tangodzoka chete aiwa munenge muchimuona juni baba tichangofanira kubrauza musazvimurova mwana aiwa ndizvozvo tinoshanda naye kusvika aright aiwa ndizvo saka maishanda uko pakadzimbirwa nyaya dzacho ndinatombodzinzisawo azongoti chibvai unenge taona munhu aiwa ndizvozvo mufambe zvakanaka zvena ndichakuburisai asi dai mangoita kuti ndimuoneka junior wangu munomona pamunozodzoka next time maybe tosangana panza bhozi vambonitema nebhora saka tinobatana chete panze ai it's okay sisi wene mwana kuno unainaye zvatisaungirawo Mhondi pamba nei